Nhau dzomanhoko 19 Kubvumbi munyaya yokutanda wamunangarwa waingidzira mazuva omupfigwa wareketa izvi madoka zuwa anyasi wachiti mupfigwa waingidziwa nemasondo mairi. Izvi zviri kureva kuti mupfigwa munyika uchapfuurira mberi kusvika musi wechitatu wemwedzi wachiwabvu. Wamunangagwa waribe kunyepa zvizhinji zvichazoitika panguva iyi, asi kundoti zvinhu zvicharamba zvakandoita sezvazvanga zviri masondo matatu apfuura. Chichawadza vazhinji nyaya yokusaya chokubata nokuti vanhu vazhinji vanozvishandira mabasa omaoko. Nhaka gore rino nzara ndiyo ichagona kukayisira vanhu mumigwagwa pokare. Heno tichandoringa kuna Yawe atibidze. Munyaya inohwadza mwoyo, kanzuru yeguta reHarare yodhiridza nzvimbo zhinji dzokutengesera mumusha weMupare. Kanzuru iyi yakatanda nozuro kuita uko vari kuti kuri kuchenesa guta nokuti zvinhu zvizhinji zvavari kudhiritsa zvakawakiwa zvisiri pamutemo. Nzira yekudhiritsa iyi yabva yafungisa vamwe zvakamboitika mugore ra2005 pamurambatsvina zvapa kutsutsumwa kwevanhu vazhinji. Mukuru wegutari azoreketa manhoko achiti iye vanhu vareke kuvashora kuti kanzuro iri kuita izvi nokuti hurumende ndiyo iri kutonga zvinhu zvese panguva ino yemupfigwa, zvekuti vari kudhiritsa zviwakwazvo ngeguta ba asi ngwehurumende. Iyo hurumende yati yatinyepa ba kuti zviri kufamba sei. Tichiri pakurereka misoro, kwaita nyahwa kumhuri yevatori nevanyori vonhau Nyasi. Tsuri yokupfa kwaGift Piri yaridziwa kweru kwaNyasi zvabva zvasiya mukaha mukuru mubasa revatori vonhau. Piri akanga ari mutevedzeri womunyori mukuru webepanhau reDaily News. Kwai chirwere chajamurumeyu ndechegomarara kana kuti nhuta iyo arwisana nayo kwenguva yakarepa. Piri asiya mudzimai nomubvana mubodzi. Dzepasi rese kunyika yeChad kwaita murakatira wawari wanopandukira hurumende wariwo chinamato choIslam. Wapfawa wanga wari mujere rehurumende yeko uye kuri kufungidziwa kuti hurumende yeChad ndiyo yawauraya wese wari 40. Pabvenekiwa wamwe wapfawo paonekiwa kuti pano muchetura wakasenzesiwa kuuraya wamwe wapandukiwa. Izvi zvichagona kutopa wapandukiwa mamwe masimba okuti wahwise wachida kutsiva wanyabi avo waurayiwa. Kuti zvichapererepi heno ndichazviziva ba. Pano masoko abuda munyika yeSouth Africa okuti kambani yendege yenyika iyi ichasiya vanhu varibe pokubata. Nozuro takambokupai nyaya yokuti kashiri kawo kakange kava kuda kuzomhara zvachese, asi Nyasi bazi rinoringa zvemakambani ehurumende ese rati iro kambani iyi ichagumura vanhu sezvakarehwa nozuro. Gurukota rebazi iri rati iro wachiri kuita hurukuro nevamiriri wevashandi vari kushanda mukambani iyi kuti vaone zvimwe vangagone kuita kuti irege kugovhahwa. Zvinogona kureva kuti kambani iyi yava kuzotengesiwa kuvanhu vanokwanisa kuimhanyisa ichigovapa mari zvisiri izvo zvairi kuita pari zvino. Kuti pachazobudei tichazokunyepiwa kana zvaburika. Dzomutambo vatambi vomutambo wetenesi vanomukurumbira pasi rese vanoti Novak Djokovic, Roger Federer pabodzi pona Rafael Nadal vari kufunga kusimudzira vamwe wevatambi pasi rese. Watatuwa wareketa mashoko aya wachiti wakaita musangano kuti vagoone kuti waringe nzira idzo vangabatsiridze nadzo vamwe vari pasi mumutambo wavo. Izvi zvakanakisa zvikuru uye zvinotokurudzirwa kuti panguva yokuomerwa noupenyu kudai munguva yedzihwa mupengo vamwe vanazvo vadururirewo vamwe waribe. Iyi ndiyo hatikidzwa yaNyasi. Ndini wenyu Mhanduwe wonhau.